trending today is a picture of a man who fainted after he lost $150 he intended to pay for his child's school fees to betting. He's alleged to have betted on what they call chindege in a bid to top up the fees. How do you become tempted? You know, knowing the chances that you can actually lose. Yes, chichu na itiga na imi. Saka manga ituwa sayi babeo. Yes, lewe, yes, weekend. Yuma. Urombo ukuru. Mujimiro, jino miskids waneva nupanyika. Iwewe, wapchaga maria wawana kutuneza school fees. Yevana ni machagira hawaita. Padawa shanda, padawa tengesa, padawa itini. Uenda uneza njuga ze kuti unofunga kuti unoda mari yakapfava kuwedzera mari yechikoro vanhu ngatirongeke hapana chavanofendera mari vanotaura kuti kudzikana nezvinhu zvamunazvo ivo kana vakazvitaura vanoziva reason yekuti vanozotipa ivo voziva kana vakuda kuti ubhete mari yeschool fees iye hazvibudi zvakanaka unodyiwa yopera yesisi zvakaita murume obva aita cough cough so it's very bad. Kana dai ndanga ndirini baba vacho naivavoka ndaikuenda kunobhadhara fees yemwana wangu ndakanyarara mari inozobvawo kubasa wozoitawo zvemagrosari nechichi kana kuti wozokumbira loan kubasa kumba kwangu hakuna kumira zvakanaka ndiroda kuti ndidi ndione magroceries January akandirova unonyoregwa loan chibatirwa mari yacho mbichada mbichada dhani kubheta kusvika kuti uzoita pasi kufukafu iyoyo tikanopenga baba ngavatimukire wanofenda anofenda vanga vatumwa nemunhu. Iye zvapiwa namwari izvozvo gamuchira izvozvo zvishoma izvozvo oda kunowedzera zvisi iye zvine zvichasavafenda manje mari yese yadyiwa saka kufenda ikoko ndokuchaita kuti mari idzoke ngavamuke zvavatofunga kuti vanotsvaga sei mimari yekuti vabhadhare mwana chikoro mwana atendiri kuchikoro esilewe this weekend betting it's a sort of satanism sha. Ini na mesoka beta, but now anichango beti every time and again, but ukangoera wapindwa ne that mentality yokubheja. Nyango wasarwa ne dollar kuti ugade uende kumba, unotongotirega ndino beta. So betting is in a satanism iripo inoitike kuti nyango usingadi uchida, you end up betting, you end up putting that money kukuchunza tunoana mari yakanaka. But apana shamara apana apana. It goes by luck you could twins were win a betting here. How you got to get a drama? I don't know. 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 I